Saka tobudzisa dictionary mai mai. Hapana zvoda kumbovataurira zvinodakara dictionary zvo. Mavoko. Vocabulary. Mavoko apa of course, but regati pake madhire mavoko. Vatingotaura nyaya dzekuti vanongochinatsoteerera uchinatsonzwa kuti panga paine timu zeshuwa pachitaurwa nyaya dzinonakisa. But dzimbopotsera kana one chete. Mbopotsera kachivheti one iso samanyika. Samanyika asi echirungu chawani. Taura mafanzi ako. Taura mafanzi ako vanokuziya. Mafanzi ako. Vekunoko. Vari kunze kwenyika nevari kunoko. Nekachirungu bichana. Was the last time moyo wako wanga wakasvibaka. And that means your heart was black. Yeah. Chimbopotsera bichana kakaipa kacho. Yeah, pakaipa. Imbopotsera bichana. Kachivheti bichana. Chivheti chacho chatakataura baba ndechekudhakwa chachiite. Taura chakanaka manje. Taura ti. No, ndakabatikana. Ndokasongotaura neshona zviripo. Apa tinoda varungu vanenge vachikuteerera. Une mafanzi echirungu kai. Takatongomirira kuda kungonzwa kachingende mbichana. Sezvo wakakura uchitamba nevarungu. Kuprazi. Maprazi. Muchifamba mese netsoka. Nevana varungu muchiita zvemudhudhudhu. Varegerera mbichana kidikidiki. Sanyonyogaya zembe ngoregerero. Agent aenda. Aenda ukukana. Aenda uku. Mira ari panapa, mira makangomira paside bichana ndo mira yenyu bichana. Pedza zvandikuita. Taura tinzwa takamirira kachirungu. Kachirungu chamwari aiwa because azviite tamirira wese ana honda vamirira vakudaka kekumanika land ya kana greetings ngoti moresa zembe moresa vanhu nekachirungu kako kaita wagaya wati ubuda umbodhakwa futhi anopotsera chauya manje kana Johnson ane hama dzake dziri kuIngland vanoda kukanzwa Johnson vamoresa wausinzwa uyataura chirungu chake saka iwo ungakundwe naJohn iri John anogara Mbari zembe John anambira ambotamba nevarungu John wakaenda uchikora nevarungu here waenda parere secondary asana musona nemurungu uyu John iwewo waitamba nevarungu akadzira zembe kwemegaro prazi mani wemari mana wedziro vandiba mukuru vangu vanhu aiwa ndio zvimombe zvake zvimombe zvake zvainzi zvimombe zvake ndezvi zvakaita sei
Okay, they have got mabrahma. Brahmas. Yeah. Brahma. My white cows. Yeah. Yeah. White cows, my jongos. Yes. And I should tell the Saka what's wrong with it. Yeah, with Randamon. One more is Yeah. come catch what? My grandma. Wow. My grandma. Wow. I know the Gordy. But Taura sha. Oh, azvizokuchikidzirana kachakwa. Zembe atozotone njani. Andoazotone. Achitoka ngezi. Achingezi zvopera. Unozikanwa sha. Zvinonaka kuti titonakira. Tisikatokuseki titosipako. Apa pana Boris, pana Johnson. Ko Bennett akarumarara kwako ere. Chris, anonzi Roy Bennett. Akarumarara kwako ere. Akarumarara kwako ere. Murungu. Yeah. Ndoka murungu aida kumamiswa. Akakatiza akagara kujoza South Africa. Akamanyiswa kunoboza aida kuwanza straight. Hana manyiswa yakatiza ega wewe. Anomanyiswa ere munhu. Hana kana mbobatwa. Akatiza ega angonoti pana. Ane mhosva dzake hobo. Yeah. Nemhosva dzake hobo. Aiba mari. Yagara pamundo wakazara madiamonds zvisikazikanwa neZimbabwe. Jagiri matombo era. Munhu yakaita mari uya. Ma-precious stones. Jagiri matombo. Ipfuma yenyu kana Zimbabwe. Ipfuma yenyu kana. Yenyika yese. Saka tomita semunhu. Ipfuma yedzinga rese. The fucking country, Zimbabwe. Yeah. That place. Yeah. Should benefit. But yeah. Munhu waana benefit. Munhu waana benefit. But after 50 that, takatry kuti titi hama ngatiisa mamainji ipapo tobva taendesa mamainji. Some of why they come and mine there, but they collect 15 billion. But some of the fucking countries, my blacks, they know that money kuti yakafamba sei. Hapana yakaoneka panongonzi pakalutwa 15 billion. Saka we know kuti zvinofamba sei kana kuti hatisine inazvo zvemadiamonds because hatina chatakakwanisa kuti tiwane ipapo because mablood diamonds hazvisiri zvinhu zviri private but zvinhu zvinofanira kubatsira nyika yese panyika yeZimbabwe yese kuti umwe pane zvinhu especially pama-infrastructure development anofanira kunge ichifambiswa neizvozvo zvemadiamonds but hapana chakabuda pane izvozvo pakangova acho itinoti isusuka takavati no vatichadi kukuonai ndo vakaluta futi mari yacho iyoyo vatorimo ndo vakatora futi 50 that much 15 billion yakatorwa futi nemawaits acho iwaya ndo vakatora futi mari yacho but itinoti isusu no colonization ever forever but iwo ndo vakaenda futi nemari yacho saka hapana iripo because yakangoenda chatakaona isusu hapana chatakaona so dadangoita taza tese dadangoti taza kana kuti tsera yaitawo mombe paaita adhakwawo aitawo zvaaita chiza chitori nani tiri isusu taitongoti ndo blood black diamond red isusu tiri kuridya tiri isu kwete kuti kwanzi isusu ungati munhu wane ungotora varungu 3 kana 2 tiri kustragura so wonzwa kuti kwanzi wonzwa nyaya kuti kwanzi 15 billion yakalutwa yakashayika yakalutwa nemachina for what in how what country in our country no wazviramba wazvisiri right 15 billion yakawandisa saitotenga ndege unoziva iyi 1 tenga kana 4 kana 5 sopfura handizvi ingazotongodhura pakufambisa but pakunoitenga inokwanisa kutoita kana 1 million aiwa ndege is more than 1 million more than 1 million maybe so it's very expensive that type of transport is very very expensive wambokwira ndege recently no asi kuiona nekupotsika
but yeah unongoona ari mudenga ari aiwa ndakambodziona ndakamboenda kutrip kuPrince House Mount Hampton ndakambodziona tudiki tuyati auto ndokodzidzira kweairport tinonga tichipusha zvenyu tichiku muchinditerekeza ndo hombe dzandodzidzirepo zvokuti waita bozi but uyu chimoko chisati chachingamidzwa kaichi chingamidza hatisati atatsotaura naye chingamidza munhu chingamidza munhu tora chingamidza munhu how are you Setu uri bo ndiri kunational naminox netimu rangu kana nemafriends angu naborisi hameki bricks Fidza Induna and Ethic, so what is many friends, but no farira if you kana uchingodzwa inzwi rangu unofanira kunakirwa naro long time but no inotambika iri bond tinokwaso-zongosangana kana zongotaura futi tese namba ngotombani aiwa maizi anoziziva zvese manhamba anawo munhu anotoziva zvese nini nhamba dzake ndinadzo futi but pane zvaingoti tika I think 4 months ndodza tisina wanatsa kudaidai but pamwe pese apa taidai so but no problem maita sei ifriend yangu Setu ifriend yangu me I'm Hamilton Zembe pachinonatsosiya ndini ndiri kutaura long time but no problem ndiri kufara ndikuti ndasvika pane hanzvadzi yako Minox ndo pandiri izvozvi saka ndo zvacho zvakaita kuti tinge tichitaura tese nemafriends ese tichienga tichiita sei saka what is bo tofanira kungoramba tichiwirirana because it's in God. It's in God. Saka no problem mwari ndiye akangoita kuti tisangane tichitaura tese hatisati tambodi kana kumboonana kana kuita sei asataonana but Minox ndiye akaita kuti ticonnectane tinga tichionana tichitaura tese tichita sei saka munhu yega if I see hakuna munhu akafanana neye because iwe wanga usingambondizive but iweweka unotofara nenyaya munhu yeye because ndiye akaita kuti titaure tese kuti umboziva kuti kunomwe munhu anonzi Zembe ende takatopotaura zvakawanda so atisika vanonakidzwa titombosekawo pana Setu ndo pane pakaipa uriwo Setu ndo pane ese but iwo waunyanya toziziva kuti mimagara muri kuchirunguka but unofanira kumbobata timu ngodai so zvinoto hapana kana problem mboripo unongora kubata timu ngodaiwo so unoti zvinoitika unongoitonakirwa ndinachitokuudzawo zviri kunoku kuti so what saka pakaipa ipapo but Minox ndochibaba mad Minox ndiye munhu akaita kuti iwewe kati taure newewe saka you must respect that munhu iye unofanira kumurespecta watanga warespecta iyeka then uzo ataka inini manje Zembe uzataka inini manje kuti saka sei but iwo amero takamborasika papi handizive kuti takarasana papi kana kuti chii chakamboitika ina handitoziva iwo hautoziva inini handizive handitoapa amero kuti chii natsodera unzoti zvakambira sei but tinofanira kuti tiite manegotiations handitika hapana zvinofanira kuva hapana nyaya stereki tiringowirirana but tofanira kuita manegotiate bijana so hapana kana mawedzi akambowandisa ibijana tadomuchundi hapana nyaya ibhoripo ndingokwanisa kuda kuzoita very it's not complicated too much it's not difficult but very easy 2 minutes tinenge takutongowirirana
hapana nyaya iripo tinongowirirana patameno otherwise inyaya yekuti it's a very long distance and otherwise inyaya yekuti hatisatamboonana face to face waona because iyo waingotaura kuti uchauya pako wakauya kubhulawayo ukadzoka ukauya ukadzoka ukatomboya muharare but why you don't come to see Minox ari kunokoro zembe nemafriends ake ese wainakirwa iyo ndo vainakirwa ipa ndo vainakirwa ndo paka paine ese manje baba davangotry kuita izvozvo ka1 chete because ane nyeri kuma 5 years tongoti 5 years tichizivana saka iwo hapana zvekuti anzi tingamboti tingazoikanaka tingori vanhu vanongowirirana but respect Mad Minox and all friends. That is very much hapana problem iwe mune dori remunhu ndatogara nditori bho zvangu ndinotofara problem one thing I want to 2 seconds uri kweko I want to tell kuti chandaoda kuudza chekupedzisira ndechekuti utano huri sei utano health miri kana uri health ndikufarira zvandikutaura panapa if you are health and me I'm health too. Too much. Healthy. Did post the guy to such a book? Yeah, ndakana problem autsamba ako zvakawanda ndakatogara ndakadondoza ndiri izvozvo ende iwo zvaurika ndozvauri izvozvo no problem hapana ndo zvori kuda spizo vakaipa aite ngakande number kanda futi number kokutensini kanda phone number phone number mafanza akanavo phone number kangano wakangano phone number yako taura ka phone number ngati 0772 62 Econet yanzwi kwandi 0772 62 saka heavy bo zemba uita neshamwa dzako idzi dzimwe dzacho dzirapedza pakaipa timu ndoifarira manje timombe timu ihombe najonzi na Boris ndoifarira manje timu